baba mano mukangona picture ya baba Joani inofana kubvisa manyepa akawanda kuti ufamba mugubha wakapfeka zvichena zvimushwedhe. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Madzibaba Kellas. There is a difference between zvichena zvimushwedhe uchinyadzisa kuti ange munhu anotaya njere uye baba Joani aifamba mugudha akapopa. There is a difference between chipostori nechibharanzi. Vanhu vakawanda vanotora chipostori sechibharanzi. Nesuwo wacho vapostori tinozvinyanya nenheyo mafuti dziri kunyanya mapostori. Zvino tauya naSt Peter arikuda kutiudza the difference between chipostori nechibharanzi. Nesuwo tobva tazorega chibharanzi kuti tizoziva mapostori mabharanzi. Sanga tizwe St Peter achitaura. Tarisai munhu ana Jack Story. Ene Jack Story yakanyepwa mumagurupu akawanda. Picture yacho kakandi kwanzi baba Joani Manuel. Timu rinonyepa komana, timu rinonyepa, timu rinonyepa. Unoza kunyepa kuti munhu womurume kunoda mukadzi. Munhu womurume tonyora utori confident. Uyu ndi baba Joani na Manuel. Jack Story uyo anonzi Manuel pakuita sei. Manyepa akakurisisa. Baba Joani aifamba akabopa Dasco track. Una Dasco track arovera. Nebhutsi yake gentleman shoe. Ari magentleman zvava vachifamba muguta. Chinamato nechibharanzi baba mano zvinhu zviviri zvakasiyana. Hauna kuda kuitisa vanhu chibharanzi moti ndo chinamato. Kufamba munhu akapfeka kamushwedhe kanenge kaandarawaya kamushwedhe. Tumashwedhe twakawanda tunajerera kana sokorera tunonyadzisa kuti kufamba. Ndezvekumasowe kana izwi ratisunga kuti ndauta nababa Gumi neveri shonga yemushwedhe no tiri pamasowe. No problem. Isuwo tine kamwe kahono katinako kuti nguo dzatinonzi nemweya mutsvene idzi ngatipfekei tichiita munamato tiri pamunamato kana kuti tiri pasango. Idzo nguo idzodzo ndo dzatinongoti tucha nadzo mudhorobha nadzo kumarokesheni kwatinogara. Hazviziri wakomana. Tinoshoresa chipostori nekuda kwekusanzwisisa. Nyama nemweya zvinhu zviviri zvakasiyana. Kana mweya uchinge wauya unouya nenguva wayo. Unotaura zvitsidzo zvawo panguva yawo, asi kana nyama yawo panyama ngaiite zvepanyama. Kwete kutora zvinhu zvakataurwa nemweya mutsvene toda kuzviisa panyama nenguva isiri iyo. Aiwa, kana mweya mutsvene wati itai izvi panguva iyi, ngazviitwe kunguva iyoyo zvodarika. Tinozvisungirira isusu vapostori. Zvazodai. Umwe akanzi pfeka mushwedhe uri pasori. Mushwedhe unobva nawo woenda nawo kumba. Uchabva pasori woenda kumba 5 km kufamba kudzoka meno kwanonga achienda kumapiripiti kwake. Nawo mushwedhe unoda kutendeuka achiona tsvina idzodzo anoti kudii. Ndo zviri kuedza kutsanangura St Peter kuti aiwa. There is a difference between kunamata nechibharanzi. Ngatibvisei chibharanzi kana tichinamata. Tikabvisa chibharanzi tichinamata zvinhu zvedu zvichafamba zvakanaka. Uye mafungiro edu achange ari akanaka. Nekuti tinenge tainstalla chibharanzi mukati mapostori. Kugeza kunodiwa kana uri mupostori. Even nyange usiri mupostori but kugeza kunongodiwa also. Ufa because chipostori unozongooneka kuti uyo mupostori budidza nemapfekero aunenge wakaita. Wakapfeka kashoti kakaita kaki kakaita white. Ubva wati chisaneti. Ubva wati zibheti neck nezvimbo rinoita. Haunonoke kuoneka kunzi uri mupostori. Itori ID pachayo kuti iri zimupostori. Apa step nezipushi rakadai shena zvayo. Ngazvive nemusiyano wapostori. Hauna kudisa chibharanzi chekuda kutora nguo yemusango mune muzika vanenge rozokuti hamuna public, hamuna vanhu vakawandisa ngiro zvinogona kushongedza zvinhu zveuranda zvezve tiri mudondo. Kwanoda kuzvitora kuzviisa mutauni muguta munenge muchifamba ma-different races, muchifamba different people of substance, vamwe ma-businessmen, vamwe machivi, mbombo vane mari dzavo nezvinhu zvavo vane zviremerera, ma-presidents, ma-ministers. Iniwo mukampostori kupuchwe nekamushwedhe ndichipuchwa. Vakomana. Zvimwe zvacho problem yenyu vapostori munoda kutora chibharanzi kuchiita chipostori. Is totally chipostori nechibharanzi zvinhu zviviri zvakasiyana. Vamwe vanoda kuti kana achinyima ana kuita chipostori zvekunyima unoona akakutaura pamasoro ichikaisha urani akuna vamada kuchira ana kuwana wewe kunyima chira chibokisi chake.
kana tichikasina kupiwa musanyo nengirozi pamazuva emazuva tinodya chikafu madzibaba panotobikwa baba vanhu vodya sadza chairo vachidya nemiriwo whatever fishi chadzodyiwa pamazuva emadzibaba. I remember tine mazuva matatu kwamuriwa ndakatoenda kuDarwendale nane boat that time tora boat kana ndikatora umara mafishermen andairaura kana Darwendale ndaraumana everyone ndinoti mundipe hove dzenyu dzese dzamukuraura ndikupai mari yacho. I gave them mari yacho ndikaenda kuBethlehem kwamuriwa paGoshen pepe ndine matsaga angu 2 anga akazara hove nedzangu dzanandaraura ndine matsaga angu 2 in the morning by breakfast time takatenga chingwa neningirikini and I think obi anga ari pakari obi mafuta yari takatenga 5 liters takatanga kutopisa fish baba tichita ma roasted fish tichiti chingwa chemunhu fish yake tea yake nebreakfast paGoshen pepe pakaniwa tea chingwa nefish. Ndaenda kuDarwendale neboat. I'm a fisherman. I'm always a fisherman from Galilee to Harare. I'm always a fisherman. Ndakaendesa fish kuGoshen vanhu vakadya breakfast nefish. Ndaida kuvaratidza kuti there's a difference between chibaras nekunamata. Pane mutsauko wakasiyana ipapo. Pane mutsauko wakasiyana. Mutsauko mukuru murefusa. Zvese zvikudanwa nazvo neningirikini nevarungu nekupfuma dzavo zvakabva kumasowe izvi. Irrigation systems akadzidziswa naJoseph anengirozo muEgypt zvatorwawo neBabylon Europe vadzidzo from that. My European mathematicians, my European scientists, my European agronomists, my European cosmologists vese vakadzidza kuEgypt. Vese my doctors are hypocrites. Akatonyorwa paguva rake kuti my father is Imhotep. Imhotep ndiye mutape. Vainzwa izwa naJoseph biblical Joseph vachidzidzisa zveudoctor. Saka kana takwenda kuma high level of academia ungava ma-engineer, ma-doctors, ma-builders, ma-masons, they took ma-scientific process kuEgypt. Kwaidzidziswa kuEgypt naJoseph anengirozi ichidzidzisa Joseph kuti vanhu vanovaka ma-buildings so achidzidziswa vanhu achidzidziswa kuvaka ma-pyramids. Apana zvacho zvinoshamisa zvemunyika zvacho zvepfuma zvakatobva kuizwi redu. Imonzaiwa zvasiri zvezvi imi muri wemangaibedzi nemishwede. Hanzi baba Johani wakaonekwa mudhorobha waina Emanuere. Vanhu vanotaura kwasina kuswera kana baba Johani waonekwa kutona Emanuere. Chibaranzi nditedzera zvechibhambi ndakafamba muna fesi akapfeka chimushwede never not in a million years handimbofana kana chibhambi stone chakadaro chigunduru bumeki munhu anofana kutwasanuka mupfungwa kudzinza kuti izvi ndezvechibhambi izvi kachienda kutennis ndopfeka dressing yekutennis matennis machena chikabudura chichena nekatishet ndienda kutennis nakabata rake haupinde mutennis rake ndokapfeka sutu ukabopa tai ukasunga huro netai uchienda kutennis. Same applies hauende kubusiness meeting ukapfeka mishkwede unondopopa sutu madzibaba 3 piece yako postori ndebvu dzako dziripo uri mupostori wakapopa ipapa akagoneka nevapostori kudombo shava vana vombovaina chibaranzi ipapo kwana madhara ekudombo shakarova mabhacha anosara madhara zvine ziko kona zvekuda kupfekedzwa kumatsaga kuda kuti chipostori kuda kusengesa chipostori nenhamo pane chimwe chipostori chinogadzirwa so chekuti munhu kana achinge auya kumasoweso nengozi dzake nenhamo dzake dzemumusha mavo mune nhamo nehosi dzavo vanoda kuunza hosi dzavo izvo dzomusangano nhamo yavo iyoyo musangano kushupika kwavo ikoko musangano zvoda kumedzwa kuda kuitwa chinhu chimwe chete nechipostori. It's 2 different things. Saka izwi richitozoburitsa mbiya dzemuteuro vanhu vachera panukwa mamhepo mweya yehurombe ichibhiswa ona vapostori vamwe kana kugore vakuitirwa muteuro nevaprofita wegorove vanonyiminya mafuta kumeso kwese kunosadzwa mafuta kuti munhu apenye unooma nekuseka umwe anozonzwa doza rezambano fesi yese unorara pasine kuseka timu rine rakurwa panuka munhu mamhepo urombe kubhiswa kwemadatseri mamhepo dzinoda kuti munhu aferiri rombe. Kune dzimwe mhepo dzoda kuti urare uri pakati pekamushaka kwausina kana mukadzi kana mwana so uine poto hwani so ubika sadza sovha kutura so muchendiro so poto yabika sadza yaubikira muriwo so wobva wadya so uri muchipa chinenge chehosi so scenario iyoyo naGabriel zvinhu zviviri zvakasiyana. Chiscenario icho chekamba kanenge kahozi uchibikira sadza mupoto rimwe chete usina mudzimai nevana uri karombe pasango. Iscenario inoyo nemashave erima ehurombe zvirombwa zvana baba vanengada kuita emarombe kuti vahwine njuga muvare muimi vahwine njuga saka anokuita rombe anosarudza pavanhu vake mwana akavenga ndiye anogadzira kuita rombe iyi iwoya nemweya wako takati
Nama nematambudziko ndikokunamata pfuma yemurombo ndikokunamata. Hai, Gabriel ataka kuwirirana nemamhepo ezvikwambo emadhara anenge ada kuita mwana murombe. Gabriel afite kusaidi kwemudhara. Hai, Gabriel anibona umuno. Chera wechokwa, chera akatetawo chokwadi ngaatobva zvake ngaadzoke kudenga nokuti totozofanikiraswa because ndingamutuki. Ndimboda zvako. Handimboda zvangu padhuze neni. Handitoda kuzvinzwa zvinyaya zvakadaro. Tsananguro handitoda kudzinzwa. Because mazima izvo racho rine rachinja because rakataura kuti ina handidye handikurukure handitandari nemashavi ende izvo racho risataura mashoko ayo pana erija kumashure tombodzoka kumashure rakati kudii maringe nekudyidzana nemashavi ndiripi vhesi rakamboimbwa rekunzi ndinowirira nemashavi ngariimbwe apo ngariimbwe vhesi rakanzi ndinowirirana nezvino zvine zvarongwa nevaroyi vemusha memunhu ndowirirana nazvo ngariimbwe vhesi racho kuti ini nevaroyi tiri mafriends. Once you go to the same side, yeziro ile mumusha memunhu rinoda kuita munhu imbwa iwe uchitoringira kuti ginatso yabva kudenga woenda kusaidi kweziro ile chikwambo kuti ehe mufana mukomana wanga aite rombe. Inini handimboda zvako inini ndoramba mweya iwoyo handimboda mweya iwoyo handimboda zvako handini tinotaurana zvimwe ngatitaurana nezvimwe indoziya izwi richera panuka vanhu vanganga vari varombe vachiva vanhu Jesu achidhumana nakorinda anozonzi region kumasinagoge anonzi region isusu kumasoto muti korinda mashavi pana panguruve anambobvira ati mashavi Jesu hatingoita hakuna kwamwari ngatingotisiya tichirarama tiri pamunhu akajeba mashavi akabowa oraiti mwana komana chirega kutiura kutipisa chitiisa panguruve akabowa mashavi asangana nemukristu akanga ine ngoni dzinera ngoni dzaichema muna Jesu Urieri sakanga mashavi akanga atarisana naUrieri zvino iwe nengori mjeshi anochitukirira hakuna zvino Urieri hakuna nongogara nemazimhepo ako bhoza naUrieri vanopisa mashavi ka saka anga yakuzopisa mashavi paropa rako uine ziromo rinotuka naUrieri iva neziromo rako iroro risina mitumbi mitatu rinongotuka. Mwari hadyidzane nemashavi mwari mwari haapindire izvozvo mwari anira mwari anopisa nekugocha mashavi zvirombwa zviroorwa uchiiswa mhingo vapostori vachiitirwa mhingo yemiteuro vachiisirwa protection pezera chemberedze mumusha mako dzakutoreurura kana kutokudza sezvaitwa aJulius rimwe gore aJulius vakanzi nemwe chembe pamusha papa hapasvikike hapapindike panenge paine zidziva pakaita sei tinoziva tikatofamba neizwi kana newe unonamata uchipfugama uchifara kuti mwari wangu anondichengeta ko ndiri muchengeti wenyu upenyu ndichakupaika ko Jehovha ndiye mufudzi wangu kazvakataura kumasinagogo vekumakundwa nekumasinagogo vanoti hemufudzi yandiya Jehovha anondichengeta saka ndokuchengetwa ikoko kwakuti gamba rasosvikaenda kusaidi kwemashavi urombe kuti tarombe fine it's okay ndozvikudivana mwari imi ndokuchengetwa ikoko kuchengetwa here ko kana kuti kutokeswa kana kuti kutoparadzwa kurwiswa kutorwiswa kurwiswa nemashavi emusha kurwiswa negamba unoponera kupi. Be very careful madhokodheya amuda kuparidza vanhu zvitonge tiri kutukwa sobati ari kutaura dama muri muno zviti mupostori kana waona mataka panofanira kuwa nemusiyano kunyasa kuratidza kuti aiwa hawe munhu akomborerwa nekuti iye Jehovha wacho ndakatotaura kati inini ndini piyo ndakasika denga nenyika ndichatumira vakerekesi pamusoro penyika ino pazvinozongooma sototozongoimba gara munesu baba gara munesu baba gara munesu baba ye gara munesu baba gara munesu baba gara munesu baba gara munesu baba ye gara munesu baba ndaingindenginde ye ndaingindenginde wo ndaingindenginde ye ndaingindenginde chiwa munesu baba chiwa munesu baba ye chiwa munesu baba wo chiwa munesu baba muna matoka tokwana. Be very careful hakuna kudaro man hakuna kudaro scenario yekuti Job kana scenario umwe munhu zvoperera kuna Job ndiye anenge ane nyaya dzake dzemakama ake nezvaanenge achidzidza kuna Mwari. You have to learn kuti munhu wega ega ane nyaya nemafambiro ake anoita neizwi chiraramo chaanoita pamusoro penyika zvavafanira kutotaka kuudza King David mambo David kuti wona Job akazopotambisa iwo David shupiko David yakasikwa naGabriel angori mupfumi. Of course Mwari anosika vapfumi nevarombo nevari pakati nepakati but panozosvika nguva yekuti Mwari kana urombo huchikonzerwa nemashavi anobvisa sei nekuti Mwari anoda kuti vanhu vararame nerugariro haakaimba musangano werugariro uve nemi mabanje wani rufaro yakaisa boti rufaro kwamuri
aite rugare kunemi vanotenda rugare kwamuri rugare kunemi aite rugare. What is rugare kuenglish? Isai rugare shandirai kuti rugare maisa kuenglish ukasabuda newealth kwete wealth yemari chete, wealth yehealth, kuva neutano panyama, wealth yefamily, kuva nemhuri nevadzimai ako nevana vako vanokuda, wealth kana kuti kuva nemudzimai wako nemhuri nevana vako vanokuda, nekuti mwana unoda mudzimai mumwe chete, umwe ada vaviri. Autonge umwe murume pana uye apatonge umwe murume anta kuda kwake, kana ada vaviri ndizvakizvo, kana ada mumwe chete ndizvozvo. Auzoudza umwe murume kuti aiita mumwe chete, ndiwani iwe, auzive mwari akamusika. Kunoita kuti nemisha yakatozvikomborwa izvozvo, mishoma zvayo haina kuzowanda, asi varume vakawanda mwari ada kuti vaite hwani, kuti musimbese makazvikomborerwa. Ende ukaita vaviri wakanga wasikwa namwari uchizonofana kuita hwani, unochiona chinzanga cho chine chiri cherima, unozwa nemiswe yemadzvinyu. Kana paine chinogona kana vakati kukudyisa, unodyiswa zvawasati wakamboona ukaita chidhamudhamu chizunguzurwa pamusha, uchingopota udyiswa zvipota nemadziro awo, ramba uchingotendereka pamusha umwe achienda kunotsvaga mari kumaindastry. Zvino ini bamama ndoda kuti mugone kupatsura chinhu chinoti chipostori nechibaransi, chipostori nekunyima, chipostori nenhamo, zvinhu zviviri zvakasiyana. Hakuna kutora chipostori motora mascenario, manegative scenario akonzerwa nemashave kunzo uku, moda kubaranza neche. Kana zviri izvozvo, no problem. Patakanga tiri kunyika umwe taifambisa nemakaradi tichienda kuma-circus night clubs, tine makaradi. Chitibvumidzai chifambi, topota chidanana nemakedza chiita sei, tichinamata maso, tibvumidzei. Hakuna kuda kuzoti kana zvazvo zvevasikana moti no, hakuna kudaro, hazvibvumidzwa. Zvenhamo ndo zvinobvumidzwa, zvemashare erima ndo zvinobvumidzwa, zvekushupika ndo zvinobvumidzwa, chibharanzi ndo zvinobvumidzwa, zvekuti tinana nemakaradi hamutibvumidza. Aiwa, kana mabvumidza izvozvo zvokuti nhamo, chibvumidzai futi zvemakaradi futi, nokuti kuda kwamwari ndidana nemakaradi, ndo zvamune muchitaura, ndizvamune muchitaura. Musamixe chinamato, hakuna kuchimixa netsika dzevanhu dzakataika, kana nemanegative energies, kana nehunhu, kana nemascenarios evanhu. Umwe munhu aida kana kubhokiseni kugara achirwa nevanhu, ouya kumasowe motanga nekuti anenge ane chiremerera, motanga kuti kurwa kwakanaka nekuti mukuda kutora scenario yake. Aiwa, izwa handitibvumidze kuti tirwe pamasowe. Ende ukatorwira pamasowe utoziva kuti unofa munyika. Wese akarwa pamasowe anotofa munyika. Hakuna munhu anochembera ari masowe akarwa pamasowe. Muzvidzidze izvozvo. Ende kana pakarwiwa panofanira kuti pachenurwe, vanhu havachabvumidzwa kuenda kunamata ipapo kusvika mvura yanaya, ndo pachenurwa panoitwa. Zvino hakuna pana muchirwa pamasowe, nekuti mvura pamwe inezonaya muzhizha, pamwe mune marwa muchirimo, munoita mwedzi mingane muri kunyika, mune matoo vanhu munyika. Kavani tukaita masowe matatu sikaenda kumasowe watoo munyika. Ende hakuna kuti kana muchinge madzidziswa muteuro naPeter motanga kuti hamuchada kuenda kunamata kumasangano. Aiwa, hazvisiri zvakadzikira Elijah kuzomisa vanhu kuti vanamate kumasangano. Vanhu endai munonamata kumasowe. Ingongwara Ezekiel akati iwe mupostori chenjera. Ini Peter ndorota baba amano vakapfeka gemenzi nemukombo remutema, ndosvika pamasowe baba amano, baba Peter sumuka, ndapiwa chiteuro ndadzipfugama muzambara ndikuyambutse. Ndoramba mazuva ndakatonzi nengirozi ndine 3 years isingaereswa. Ndotoramba but ndichinamata ipapo. Hakuna kuzoti hatichaenda kumasowe nekuti tayambuka muteuro yadzidziswa naPeter tayambuka. Aiwa, hakuna kudaro, hasiri zvakadzidziswa nengirozi. Kana upaka kuomera kuna matowe wanazoona kuti hapana mwenje, unotsvaga upi kuna matira pakasununga, unoenda pamuteuro wozvitsanyira wokumbira izwi ngirozi, kana kubvunza vane mweya wechokwadi vanovimba nawo kuti ndinonamatira kupa apa pandiremera nezvakati, izwi rinokupa zano, izwi rinokupa direction nearo, unonamatira pawakasununguka. Munhu anofanira kunamatira paakasununguka, kwete zvokuzoti hamuchada kuenda kumasowe nekuti mafunda muteuro. Aiwa, munema kutogadzira chimwe chinamato. Ende munozotitukisa nevanhu, nekushoresa mazuva aElijah, nekuzoita kuti vanhu varidzi vemasangano varambidze vanhu kunzwa maridzi vanenge vafunga kuti Peter achaudza vanhu kuti vanhu vasave pamasowe pana. Ini handambobvira ndoita audio kana 1 yekudza vatendi kuti musaende kunamata kumasowe kwenyu. Handina kana audio 1. As a matter of fact, vanhu vandotodzidza muteuro vakanamata masowe menyu vanotesa mwenje imomo masowe menyu, nekuti pavanoteurira varwere vanotopona. Munhu ari pamani akataurira munhu ari kurwara panonaya ipapo. Mbiri inobva yatopowa yomuprofiti wesangano iroro nesangano rako rinoitawo mbiri, nekuti vanhu vemunyika yavane ndikaenda vakunotaura ndakateurwa nemupostori pamasowe ako ndakapona. Ende munoona kuti panotowandwa. Saka ini ndotoisa mbiri kwamuri mukamizira zvamusingazivi. Haikona kuregedza kuenda kumasowe. Sangano harina kudzika kwaElijah, haana kuzozarira sangano, haana kuzorwisa kaprofita, haana kuzorwisa, akauya kuzovagadzirisa chete kusakura munda uzere sora, kubvisa sora. Zvinoti munda uchadiwa, ukabvisa sora handiti akwanisa kunazodyara mumera zvakanaka.
mbiri yacho inotongozomupiwa purofita wachiva vakanamana zvakanaka nekuti sangano ravo richobva rakutungidzika mwenje akakomborwa muprofita anobvuma isitati achinamana zvakadhakwa vanenge achimbotera mwari timbonamatawo zvine musoro zvine mwenje sangano rake rokomborwa apostori rake rokomborwa vanhu vodya vachiguta vogara nemhuri dzavo in peace and harmony kwete pasangano panofiwa every month panofanira kuti patofiwa sangano rinerima how can we have imposto ranofa every month chiwena kunamo isangano rerudziri ningarakana harina kana mwenje saka sangano rinofanira kunge rine mwenje unobva muvapostori vanofundira minamato yekwaherija minamato iyoyo inozova simba rinova mwenje pasangano vachirwira vane zviga zverufu vachirwira vane matambudziko vachinamatira varwere vachipona vachinamatira vane mashava erima vachipona vachienda kumabasa vapostori vataticha vanodya mana pasangano vakanamatira munhu kuti aende kubasa anoenda vanomutungidza kamwenje ameno vemadzibaba kuti tikuda kugadzira chiramano chakaita sei awaya kuti taurira zvechibhambi iyo picture iyoyo yajohani najack stoller taseka naye jack stoller wacho akarova makaki yake mukati umu magentleman zvinoyevedza zvinhu izvi unobvuna kuti varume vanhu kwete kurarama kunge imbwa kunge mhuka kunge zvimwe zvinhu kusemesa mupostori ngaageze mazina ake checheche auraita mupostori oita zvoda ubva nyere mamazina obva aita yero kuratidza nyika ise zvimazino zveyero mazivava ingave kumasinagoga vanzoti cleanliness is close to godliness munhu ngaageze ndakaona ajoje kwamuriwo chikwesha mazino kuri kwachinamata kwamuriwo munhu ngaageze mazina ake 5 minutes uchira sokweshawo mazina achichena kuto kuimba hozana uri pasati pemunhu oze mukati wamuchinhu unotarisa umwe munhu kunamata munhu gentleman hadwek naGabriel Mwegore akati Gabriel anofarira murume anenge gentleman ange briefcase achipinda musabhabha rake izwi rinoda vanhu vakaswatuka vemadzibaba kwete kuita semurume anenge ano wamusiya unofamba munzira achidzedzereka kuti puwo tanga kuzviseka aiwa sokarida magentleman imbotarisai picture yangu ndakapfeka white suit uone imboiona kuti ana makandiwa nana magaya nana tinokwekedzana ndiri mupostori ndiri paside pavari paside let's go hapana anoshora umwe munhu kana ana chiwenga ichi chisasika muchakutuka baba Johani ichi kuti anotera zvoniwa afanasirwa pepe ndikamira nacho apa ndinotokwekwedza hapana chaanondishora chii chaanondishora chii chaanondishora chiwenga uya hapana chaanondishora zvino munezenge maa kuti tukisa zvakupona achitituka manje kuti vapostori vanofanira kukwana chichitukwa nenyaya karekta yedu yekupinda munafesi nemishwede netsvimbo hazvisiri izvozvo izvi zvinhu zvene zvekumasoi turu dzenu dzekumasoi ngadzigari kumasoi kana kupamisha pedu waizvida kuda kunyadzisa muchipostori kuda kuchiita zvimwe zvinhu imwe yachinenge iri nguo dzemitero zvafanira ndakapinda munafesi ndakapfeka njanji keni inguo dzemuteuro dzatinofanira kushongera tiri murenje tichiita minamato yedu ichitikomborera taakuenda meme kunotsvaga pfuma tinenge takafanira kunge takabopa zvinhu zvine dignity dignified. God look on the inside, people look on the outside. Saka vanhu ngavasatarisa vanhu vanotongotarisa votanga kushora zvavanoita mai vanotanga kushora mai mutasai mune chinamoro chacho mungateere chinamoro chacho chinoona notanga notaya njeri vakadai handimono zvashoresa basa ramwari rei kuti vanhu vaya vachafanira kutenda kwamasoe havachatoda kuya kumasoe because zvinhu zvavanhuhwira zvakabvorongoka zvimwe mukongo munhu wapostori makanatsopopa makara enyiwe kumasoe makaki mawhite maenglish kaki magreen malight blue makanatsopopa vakadzi enyu fanenge vakaona makadzi ekusabata vaya mapfekera vaneta mukanatsopindawo muchingoro chenyu chemuto chiri naninaniwoso muchiita zvinhu zvamuri kuita zvinoyemurika kana nyika inotendeka kuya kumasoe kuzonamata dzisati vanhu ava vakachinda vakasvika vanhu ava ane zvinhu zvekunyupika zvenamona panotsoka chikarekta chimwe chihundu chekuti munhu anofanira kufunga kuti akapfeka mamvembe so aaziya mwari stereka imi notidaro mani siya mwari upikwa netsvina izvo zvine marenge benzi cherereka kuti hiri kuti atanga kupenga panapa rinopfeka masutu panotanga kupfeka marengenya nemachira nematsaga usemjira kuti pfeke matsaga sebenzi imimi never be sebenzi chaskwatuka madzibaba fanike samwe tiri kunyika dzekuti I've got hama iri kuamerica kuchatenga matracksuits angwa ekuamerica madzibaba maproper white tracksuits yecream proper matracksuits munotamba maita sei bopa zvekubopa zvamai kubopa zvezve tikadhumana nachiwengana namakando havatishore vanotoona kuti tiri vanamati takaskwatuka takumasoko kuti topfeka nguo dzedu magemenzi edu mashikwedhi edu njanji dzedu no problem nguo nenguo dzine nzvimbo ka nguo nenguo dzine nzvimbo saka
hatisi kuda vakomana vanonyadzisa chipostori kuchiita zvimwe zvinhu ichi chipostori hachifanira kusemesa kana kunhuhwa chofanira kunhuhwirira chofanira kuva chamagutwa vanhu vemunyika vachavaonerwa vachirova zvitori vachinoenda kupfuma kunzoko mutsvanje akaita mabhazi nekuda kwasandasi mani iye wimbo uyu kuningirikini uyu mpangani mukurunguru wemapurisa ainzani ku chihuru ainzana na wimbo nanaisrael vakokora ubve ipapo chaita komishina uchapagara ipapo achiitwa zvitoro mazuva mani akaita komishina akaita mari inotyisa akavanga dzimba kumadheodheo kwane pfuma dzake saka ngirozi iyoyo inokwanisa kupa chihuri miteuro yakadaro yekumita mambo kudaro nepfuma nezvinhu nemasutu ake nemadzimba kumadheodheo kuvamwe yobva yanzi ngaise matsaga nemanike gaikutana matsaga kana tauya kumasoro uti munyika unoereswa ndeanopona iwo wanamata 20 years iripo pasangana panakana chinobuda kana 1 mwari wewe atimuda mwari yeye atimbomuda mwari wefavor aiko sakataura kati mwari wemachanzi kwete mwari wemachanzi Thank you so much guys, thank you so much for stay tuned. Chakunzira zvinyowani very soon.